imi dumbu renyu harisi kukuremera here, ndipewo dumbu renyu ndikutakurirei ndozokupai. Musi wechi2 akatiti imi ndakakuudzaiwo ndipewo mwana wenyu nditambewo naye ndozokupai. Makadi vateereri, zita rangu ndinonzi Mary Taruvinga. Tinodzoka zvakare kwamuri nechirongwa The Village. Nhasi tiri kuno kuMount Upton kuHaydon Park uko tateera nyaya yamaichiwai. Vane nyaya yavachatiudza nhasi vanga vane pamuviri asi pane zvakaitika. Tisapedze nguva, ngatinzwe zvakawanda kubva kwavarivo kuti chakanyatsoitika. Maichiwai, Makadi henyu vateereri, ini ndinoitawo Keoda Makwasha, zita rangu rekuberekwa. Chakaitika ichokwadi ndine pamuviri ndichitendawo kuchipatara kusvika pasvika 9 months. Pasvika 9 months date rangu ranga ndakanyorerwawo pakadhi kuti ndora ndichasununguka. Ndakangomukawo dumbu rangu rarerukawo kudaro. Ndakangozvibvunza ndega kuti kosei dumbu rangu rareruka because mwana nanisasamudze kutamba. Ndabva ndamhanya kwadhokta kwachiremba. Ndaenda kwachiremba pandaitwa scan yangu yakaripota kuti mudumbu wako hamuna mwana. Zveshuwa chibereko chacho kutoratidza kuti chakashama vachitoti chabuda mwana. Saka muri kutiudza kuti dumbu ranga rakatokura rikamuka rakatopera? Ichokwadi. Musina kumborwadziwa kana kumborwara? Handina kana pakandirwadza kana kurwara kana kuti bleeda kana kuti chandakaiona kana pamiri wangu hapana. Okay, musati maenda kuita skani yakazotaura kuti mudumbu hamuna mwana, chibereko chakavhurika. Makanga mamboita here skani before? Nandisina mubvira ndaenda kuskani. Okay, maenda kuclinic? Ndaenda kuchipatara. Muchitonzi mudumbu mune mwana? Ndichitoereswa mudumbu mune mwana kumasowewo, ndichitoereswa svika ndombi yanga yasvika 9 months. Ko pazvakaitika pacho chiremba vakati mudumbu hamusisina mwana, makazvitambira sei? Makaenda kumasowe, makaita zvekudii? Makazvitambira sei? Inyaya yakatambirwa sei mufamily? Imi mumapati zvenyu makaitambira sei? Nyaya inonetsa kutambira zvekuti murume wangu anga atonetseka kuti azvitambire kuti ndo zvaitika. Aitofunga kuti maybe wendaita zvekuita sendarasa mwana, asi akazotsvaga tsvagiridzo yekuti unoona kuti semudzimai asununguka une zvinopano zvinoonekawo kuti mudzimai asununguka. Zveshuwa akazokwanisa kuzvigamuchira akati kuinga zvinhu zvinoshamisa, ko chii chaitika? Saka pana nhasi chinhu chava chiri kuda kuzoti chii chakaitika. Chiremba wakati chii? Ko chiremba vakangonditi mudumbu mako hamuna chinhu. Muchibva mawasanangurira kuti manga mishori? Ndakatovaudza ndine nhumbi ne9 months. Mwana maito munhu wachifamba? Mwana ende musi iwoyo mwana akatotamba eri Sunday kumanheru. Akatotamba mwana kuseni kwemandi. Ndobva ndangomuka dumbu rangu ratoserera ratoti zvabati. Ngainyaya yakaoma. Saka imimi munofunga kuti chii chakaitika? Maonero enyu imimi chingava chii chakaita kuti nhasi chakaitika handinyatsoziva kuti ndingafungidzire kuti chii chakaitika handisati ndaziva kuti chii chakaitika. Okay. Mukugarisana nditi munobuda nyaya dzeuroyi, nyaya dzinongotaurikawo, hapana zvamunofungira zvingava zvakaitika kana wamunofungidzira? Pane pari panyaya dzeuro handina wandokwanisa kunonga kana wandokwanisa kuti iwewe ndowakazviita. Asi chiitiko chakaitikawo mushure mukuzvinhu zvaitika, ndakazofunga kuti ndine mwana wechisikana anewawo muarea kwatogara kunoko. Aiti akandiona ndichidarika kana nakurodhi kusadi kumba kwavo, ainditi imi ndipewo mwana ari mudumbu menyu nditambewo naye. Musi waakatotanga kutozviita akatonditi imi dumbu renyu harisi kukuremera here, ndipewo dumbu renyu ndikutakurirei ndozokupai. Musi wechi2 akatiti imi ndakakuudzaiwo ndipewo mwana wenyu nditambewo naye ndozokupai, pamba tori naamai vake. Ndakatomuti iwe mashoko uri kutaura ko mangwana ndakazomuka ndaane dambudziko ndinozoti kudii? Amai vake vakangokwanisa kumudza shoko rekuti iwe ndakakuudza kuti izvi hazvitauriwe. Mwana uyu mune ukama wakadini? Munotari
waitofamba naye ukati mwana aitouya pano kutoziva aitombouya pano tichitombofambidzana achiuya pano asi pari zvinhu zvaachauya nyaya ari kuiziva here kuti handizive kuti ari kuiziva here because iye paari kutondiona kana kuti andibvunzewo kana kuti vabereki vake vandibvunzewo kuti ko semusisina dumbu haana kana kukwanisa kuti andibvunze. kwemi makambotrawo kutaura navabereki vake here? handina chandati ndambotaura navo handina mbotaura navo handina. Saka inyaya iri kungokushungurudza? Inyaya iri kungondishungurudza mumwoyo mangu handikwanisi kuti ndiende pamusuwo pawo kunovabvunza kuti semwana wenyu aitaura. Dzimweni dzenguvawo pane munhu akanzwa kana kuti mashoko yaitaura nemwana ndipe mwana wenyu pamwe akapindira ndomhanye kuti pamwe ndiye. Zvinonetsa ndiende pamusuwo pawo ndichitsanangudza saizvozvo. Saka hama dzenyu mimi dziri kuti chii? Hama dzangu pari zvino ziri kungoti dea wakwanisa kuti ubatsirwe kuti tizive kuti chii chakaitika. Okay, saka mati mambotsvaga kubatsirwa here? Kubatsirwa kutotsvaga wandi kutoita kubatsirwa ndikoko kwandi kutoita kuti muzowanikwa muchasvikawo pano muchitaura neni. Ndokutotsvagawo rubatsiro kwandi kutotsvaga. Okay, so lusa panosununguka munhu paya munhu anotanga kubuda mukaka saka imimi mazamu enyu anobuda mukaka here anga agadzirira? Atorina kana ayana. Asi hamunzwi kana kurwara kana peni yandiri kunzwa kana hapana. hapana here zvakamboitika kumhuri kwenyu zvakati mipe zvamusinganzwisisi zvokuti? Kubva ndichikura kutotanga hangu sanganidzana nazvo zvakadai handisati ndambosanganidzana nazvo. Kana kumhuri kwamakaroorwa? Kana ndisati. Ko vamwe vana venyu? Tine mwana wangu festival yangu ndeuyu. Una vana vangani? Ndine 2 vakomana chete. Uyu anga ari wechi3? Hamuna mbogara masangana nemaproblemu? Handina. Ko murume wenyu imimi? Murume wangu ari kubasa. Pane zvinhu zvaapo panapa. Vanoitawo mapatitime ekubata-bata zvekuvaka saka akatoendawo kubasa muri misuru. Asi zvekutoti mungoya panapa yari kutozviziva kuti program isakuitika. Makambozamawo kutsvaga rubatsiro here kune maybe vanoita zvemachechi emweya kana kuti kune dzin'anga? Handisati kuzotoendesa kwandakatoita nyaya yangu kuna bhozho ngora ndaitotiwo ndibatsireiwo kana mune vamunoziva vanokwanisa kubatsira. Batsiro randikutsvaga kuti tibatsirikane. Murume wenyu pazvakaitika kuti munhu yakazongoshaika akazvitambira sei akati? Akambotanga kutobatikana nazvo maybe zvekutoti iye hasati ambozvina zvichiitika kazvinhu zvekutotiwo zvakamunetsa umupfungwa kuti chii chaitika maybe womupfungwa dzake kasevarume wakambogona kutoti pamwe ndarasei ndarasa mwana asi akazotsvagiridza zvokuti munhu kana asununguka anoonekwa zvakati zvinowanika pamiri yemunhu asununguka asi akazvitsvaga akazvichaya ndokuzozvibhilivha kwaakatoti zveshochi pana zvatoitika. Saka mukugarisana kwamuri kuita izvezvi hamusi kusangana matambudziko ekuti vangave vachifungidzira kuti zveshuwa munogona kunge makabvisa mwana kana? Pari zvino pasisina pfungwa idzodzo akutozvigamuchira because musi wazvoitika iwowo ndomusi waanga atoriko. Amai ini ndiri munhu wemurume handikwanisi kunzwisisa zvinhu zvamunogona kunge makasangana nazvo kana kuti zvinhu zvamunogona kunge muchisangana nazvo, but sekutaura kunoita vakadzi vazhinji vanoti kutakura mwana kunorwadza uyezve kutosvika pakubatsirwa mwana kunorwadza. Pari zvino muri kunzwa sei semunhu wemukadzi ari kuti anga akatakura nhumbu yake asi yakazongomuka pasisina akarasekera? Zvinhu zviri kutondirwadza, zviri kurwadziwa nazvo kuti kana kurara chakandirare ndingoriwo nepfungwa nekufunga kuti kochi chakaitika. Koma neighbors enu vari kuti chii nenyaya iyi nechitiko chakadai? Zviri kutovanetsa vari kungoti de vashinga wabatsirwa kana chiri chitiko chakaitikawo chiri chevanhu vanoitawo zveusiku kudai chabuda pachena kuti tizive kuti chii chakaitika. Uyu musikana wamuri kuti anouya aiti nhingirikini ndipei mwana titambe naye akura sei ende
yange iri shamwari yenyu here mukutamba kwenyu kana kuti mune pamaingozivana yenyu? Kungozivana tatisingatambe tese asi kuzivana kwakuti takazivana tiri kunonyoresa vana vedu maECD ekuchikora ndokuzivana kwatakatoitawo naye. Saka munhu kuti aiuye pano achitopereka achinotorawo mwana wangu nevawo achianosiyawo mwana wangu nevawo ndokuzivana kwatakaita naye pamakore ari pasi pemakore 22. matimusikana yakambokuona musisina dunhu? Ndotomuona haana zvaakutaura? haana kana zvaanotombotaure nini. kana mbobvunza Kana aiwa hambopfudzi hambopfudzi. Saka kuri kunzi mune mukana wekukumbira rubatsiro mungakumbire rubatsiro muchiti kudi kana kuti zvii zvamungade kuti vanhu vazive zvokuti vakwanise kuzokubatsirai? Rubatsiro nachitiwo kana kune maprofita anozvikwanisa zvekutiwo kana pane vakaita chiitiko ichi vagoitawo masikati sekuzviita kwavakazviita usiku. Nekuti chiitiko ichi hazvisati zvakamboitika. Ndimi vekutotanga ndosaka maona tasumuka tauya kuno kuti titaure nemi tiedze kunyatsonzwanana nekuziva kuti zvii zvingave zvakaitika. Chokwadi neni wacho ndoti saka ndakangotoga ndinozvizivisa kuti sechiitiko chase ndambonzwawo ndigonobatsirwa kuti ko chii chakaitikawo pandiri. Kune mukana yekuti panogona kuuya kana maprofita kana n'anga tinomboona nyaya dzinenge dzitaurika kunzi munhu yakanga akafa akazotorwa akamuswa akatanga kushandiswa neavava kuri kuti muzodza kuti mwana wenyu akatorwa ari kushandiswa nanhingi kuti mwana wenyu atoriko mupenyu kune kwaari munozvitora sei munoita sei? Ndo zvandinoda kungoziva ini vakamutora vacho ndingoziva kuti ndiani akamutora ndozvandinoda kuziva asi kuri kuti nyange wakauya naye kumuda hangu handichada asi ndikuda kungoziva chete kuti akamutora ndiani uye zvakamutora achida kumudii vari kumushandisei vari kumudii kumba kwawo iye anga ari mwana wangu. Munoenda kuchechi naye? Pari zvino zvinhu kuchechi ndaingonoshabatsirwawo. Maimbopinda chechi ipi? Kare ndichikura kwangu ndaipinda inonzi hamba kare. Makambozama here kudzokera kune chechi kwenyu kwamaimboenda? Handisati handina kwandati ndafamba pari zvino kubva musaona bva kwabhozvongora handina kwandati ndafamba. Because chinoitika mupfungwa dzevazhinji kusanganisira inini pari zvino ndinenge ndichifunga kuti semunhu akasangana nedambudziko rakadai semunhu akarasikirwa nemwana hamufungiri kuti maifanirwa kunge makambozama kufamba nekuti kana chiitiko chakadai chichiitika zvinoreva kuti chivanhu chiriko zveshuwa ende uyezve zvinoreva kuti Mwari ariko. Hamufungiri kuti mungadai makambozama kufamba muchiwana rubatsiro kana kumapostori kana kuzinanga? Kutofamba pfungwa dziriko asi pari zvino zvino ndoshaziva kuti kwandofamba kwacho ndichienda handina vanhu vanokwanisa kuziva kuti vanozvikwanisa kuti ndiani. Pfungwa dzekutofamba nyangwe ndakatowana vanotonditakura kuti hanje kune vanhu vanozviita nditori free ndinotoenda. Mungatiratidzawo mapepa ekwachirembe here pavakataura kuti papachiratidza kuti mwana ariko but hapasisina chibereko chakabhoika? Pari zvino ndingori nesikani yandakanoenda nayo yekuratidza kuti mudumbu manga musisina chinhu. Okay, saka panapa takabata
scan results akabva netsamba iri kutsanangura zvakaonekwa nachiremba. Vari kutsanangura pane zvavakaona pana mai Chiwayo kana kuti Kelda Makwasha. Tichazotsvagawo vanotitsanangurira kuti zviri apa zviri kunyatsorevei. So maitoitawo mastatements naizaya kuti kana une nhumbu hausi kugona kurara nemusana kurara une saiti. Ndaitotambura nzai kana vakagara apa ndaitotambura kutakura kwanga ndakaita muchitomborutsa Namakatotenga preparation. itoripo kana Titorere preparation timboona. mufanaya mapambana ndakatofura ndakatobvisa 5 musachiitisedeti nandakatobvisa 5 ndichitotireyo chipatara Ukona revhura mushonga. Anotitarisa mushomana, anotitarisa boys kana girls. Semuna ane boy. Samshamba makazvishengeta here samana. handiziviwo kuti munhu akafukei
zvemupfungwa dzenyu maiti kana mane mwana wenyu zvamaimajina muchifungwa kuti kana ndaneka mwana kangu kanyowani mwana wangu vatiri mainyatsogaya picha yamaiona imini mupfungwa dzenyu Ndakugaya kuti ndine mufaro umba mangu nemhuri yangu. Makadii ruzhinji rweZimbabwe makateerera panguva inoyi. Ini zita rangu ndine Twatsi Chisinga. Ndiri amai vakabereka mwana wangu ari apo. Zvakare ndiri panapa kuti chitaura panhau yemwana wangu ndaigara naye kuno kuHyden Park kwatiri. Zvakandishamisa ndezvekudai ndiri kumusha ndakangonzwa baba wake vandifonera kuti mwana mai Brandon wabva pamiri usiku auya achichema. Saka zvakadaro zvinhu zvakandirwadza nekuti kubva nhumbu yake ichibata kusvika kwane 9 months angogara chingonditi mama mwedzi wangu ndeuno waApril ndopane kusununguka. Ndikati alright mwanangu zvoti ndainga ndichifanira kudzokera kumusha ndakazotadza kudzokera kumusha achinditi mama dema ndigaririra nhumbu yangu ndo mwedzi wangu uno ndichifamba naye kumaprofita kwataifamba ndichibatsirwawo ndinaye. Saka achiitiko echina nhasi uno ndikuti ndikazvirangarira kundirwadza pamwoyo pangu panapa kuti chokwadi Mwari kumbozama kuti chaizvo ndochiitiko chakaitika. Ndikamubvunza zvikandi mama ndakangoerekana kuma12 o'clock ndamuka ndangonzwa dumbu rangu rariruka kumuka kudai so ndikaona dumbu rangu raserera ndikaenda kusikani. Ndasvika kusikani dhokita ndokundiudza kuti chibereko chenyu chakashama chatobva mwana 12 o'clock dzeusiku. Saka ndanga ndichiti dai zvangu mwana wangu agona kubatsirika mamukwanisa kuwanawo rubatsiro rwekuti mumubatsire chiitiko chekuti takatotanga kutochionawo kubva kumhuri kubva kuwana vacho vese vatakabereka ndiakatanga kuitika chiitiko kuno kuHyden Park. ini munogarawo area inoyi Ndogara muno mudhuze seri pecottage ndopandinogara. Ndiri munin'ina wamama wake. mama wake varipo Mama wake aripo ari kumusha udarweni. Saka pamakatanga kunzwa chiitiko ichi paakakuza makanzwa usei? Zvakandirwadza zvakatondirwadza zvisingaite kana nanhasi kuno zvichiri kundirwadza ndoti ndikafunga ndikarangarira kudai so zviri kungondirwadza kuti ndingotangira pane iyeyi uyu kubva kuuya kuno kuHyden vana vake vamwe 2 vakavabereka zvakanaka kumusha kuuya muno muHyden kwechiitika chiitiko ichocho zvikutondishamisawo nanhasi uno zvichiri kutondishamisa. komukomo wenyu imi makazvitambira sei? Komangu akatorwadziwawo nazvo ndikatsanangura sezvo ndindaiwanza kugara naye kunongo ndikatsanangurira zvakaitika akati nanhasi uno iwo zvikutoarwadzawo akati saka ikoko madi kufambawo naye kuti mugone kuita sei kubatsirikawo naye. Saka pandikazouya ndopaakazondiudza kuti mama ndakaenda kwapochungura kuti ndo zvakaitika akanditsanangurira kuti ndo zvakaitika. Mune hama dzenyu here mama dzamakambotaura navo vanga vana sekuru kana vamwe veukama muchivazivisa chiitiko icho vane zvavakataura here kana kuzama kupawo rubatsiro kuti nyaya iyi ingagadziriswe sei kuti vanhu vakwanise kuwana kugadzikana mupfungwa? Ivo pandikangofonerawo vehama vakangototsvaga ivo rubatsiro ikoko muchifambawo tizo kunongoti chafamba tichinzwa kuti zvinenge zvakamirawo sei sezvo ndori kwekoko kudhuze kune mwana kune chiitiko chakaitikira kopi ikoko. Saka tinambofamba kana kawani? Hatisati tafamba. Ndakatouyawo nezuva kuburikidza nokundifonerawo kwaakaita vechinditi iwe chienda ndouri kudhuze ikoko ndokuziva zvanga zviriko kubva pamavambo azvo kusvika zvaitike zvadzonyangongo chinzongo sepa zvazvikaitika iwe chifamba naye sezvo ndiwangoona ikoko uchifamba naye. Vangataura nyaya yemusikana panext door kati wemunharaunda muno maitaura kuti tipei mwana makambomunzwawo musikana achitaura nyaya dzakadaro? Ndakambomunzwa achitaura nhau idzodzo. Taenda uko futi kutesteramu kunonhonga zvimasandaki zvairasiwa ndokuti mai Brando ukuda mwana ari mudumbu menyu. Tikati kwaiye anotaura kuti zvona kuda mwana ari mudumbu make
iwa maibrand uya asi mashoko ekutaura anoda mwana wacho ada kumuti akati mama handisi kuziva mufungo nyangwe pamunenge muri kumusha aingondidaro akambozvitaura zveshoni ndichitozvinzawo nemuromo wangu ndichitozvionawo nemaziso angu. Anenge achitaura achiseka kana kuti kamusekero kachoka nezvakazoitika ndotobva tatoona kuti saka zvinhu zviri zvaaitaura kuti zvanga zviri serious here kana kuti zvanga zvisiri serious. Sezvo zvazoitika kuti asakwa tinenge tangofunga kuti zvishuwa zvanga zvichiri zviri serious nokuti munhu ari mudumbu munhu ungakumbire mwana ari mudumbu kuti ndipewo mwana wenyu ndimbotamba naye ndipewo mwana wenyu ndimbotamba naye unoda kutamba naye chirudziro. asi muchimuona mwana uyu aitaura mashokada munhu akareruka munhu akadi mukamutsanangura sei munhu angoriwo nomawere hapana zvokuti mukamuona munogona kufunga kuti munhu uyu pane zviri pari hapana atori nomawo hapana haatomborwara kana pfungwa atori nomawo haatomborwara. saka misa mai mwana sambuya vemuzukuru wamanga makatarisira hamusumbotawo ushingi here kana kuti kungobatwa nepfungwa dzodzo kuti hasirega itibvunze kuti hamuna kumboita urongwa here kuti mungada kumusvikira kuti mubvunze kuti hapana zvamakaita here kana kuti ndiwaimbotaura kuti zvakati pamusoro pemwana. isusu manje zvanga tichida kuita taida kuti tikatanga tafamba sezvo tiri vanhu venyama tinenge takucha kuti vanozonditi ndiri muroyi wazviona seni ndaingotaurawo sekutamba saka taida kuti tikafamba touya toudzwa neuchenjeri kuti saka topaita sei togona kuti pamwe ndiakazviita kuda pamwe haasiri ndokutya futi kwatikuita saka taida kuti tikafamba tikazvinzwawo kana ari ndiye manje zvine toudzwawo kufamba kuti tinatse kumunanga zvine uchenjeri nokuti zvinosungisa kuti mandinanga kuti ndiri muroyi ine handisi. Ungade rubatsiro rwakaita sei uyezve rubatsiro rwakaita sei kun'anga here kumasoti because vazhinji vanogona kunge vachiona chirongwa ichi vanogona kunge vachida kuuya kuzokubatsirai munenge makasununguka here kuri kunzi iyi ndevechechi dzimwe vachange vachiuya kuda kuzokubatsirai kana kuti in'anga dzingave zichida kuuya kuzokubatsirai? isusu edu tinoda zvedu vechechi dzimwe kuti vatibatsire zviri zven'anga izvi hatisi kuda hangu zven'anga dziri zvechechi yokuti vatibatsirewo kuti tigonewo kuziva kuti tofambawo sei neuchenjeri hupi toita sei. So semamiriro akaita zvinhu imimi hamukufunga kuti iyi ndo way forward yedu yatichatora ndeikuita sei yekungofambawo kumaprofita vachitiudza kuti toita sei. kana variko maprofita acho vanotoziva vanokwanisa kana pane vanhu vanoziva kuti vatibatsirewo ndopane shungu kuti kuzozvitsa kwandakazvita kundikutoto vanozikana kunzi aya maprofita avo vandibatsirewo. noti mukatoona munhu shuwa asvikawo pakuti egende zvisvitse kuratidza kuti akutorwadziwa nokuti chiitiko chekutanga kuti nendangoonekwa nevanhu nyika muzimbabwe yese zvikutondirwadzawo saka kutotsvagawo rubatsiro kuonekwa ndichionekawo pakadai so kutotsvagawo rubatsiro kuti ndibatsireiwo because ndakutochirawo kana mhuri dzangu dzacho dzasara pamwe ndongogona kungomuka futi akangodhisapiya kana inini wacho ndakutochira upenyu hwangu kuti kochiitiko chavakaita chekutobvisa mwana ari mudumbu ko ari kunze ari kufamba ari kumufungira mweya wei inini wacho handichaziva kuti ndikuenda nekupi. chatingoshuwira kubatsira kuti ndiregewo ndiri munhu wokuramba ndiri padambudziko mararamiro andiri kuita izvo ndikurarama upenyu hwakaoma ndikutorara semubhedhi nevana vangu pari zvinozvi usiku chaone ndisina kurara ndichingocheti pamwe ndakabatiwa nehope vana vangu ndogona kungomuka futi vaita vadhisapiya sekudhisapiya kwakaita nhope pese panenge ndiri ndakutogara nendinavo. but mutsva zvakaitika hapana masainzi amakamboona kana kuti kurota kana hope kana kuti kati zvinenge zvakaitika makarara kunzwa kana zvamusina kunzwisisa kuti chii chiri kuitika makangonzwa kungoti dumba pasina chete. ndakatorota kurota kwandakaita ndakarota ari munhu wechisikana pachitange panapa ndakagara pane mazai
abva asvika achitanga ari kunyangira, akabva abvuta mazaya, akabva atiza akananga kumadokero, ndakabva ndaedza kumumhanyisa asi ndakatadza kumubata. Ndopatamidza ndakatopatika edzo ndichinzwa mudumbu mangu makatoreruka. Mushure mekunge tataura naKelda Makwasha, takazobatawo murume wake Geni Mochiwayo panhare akatsinira chiitiko ichi. Izvi ndizvo zvaakataura. Ndingati nyaya yakaitika ndiko. Ndofunga ndakasvikapo yanga iri Saturday manheru. Ndararako kwakuseripa. Ndopakangomu handina ini kana kutombobhurida handina. Kanza manje mudumbu menya muna chinhu but mukuratidza kuti madhirivhara mwana. Manje munhu anodhirivhara mwana handiti anotomborwarawo kana kutombonzwa kuti chii pane zvaitika. Funga akatoona zvechokwadi akazotomuka uya mande yacho tongoona dumbu rabva ratongodzoka panormal. Okay, imi makazvitambirawo sei? Kuzvitambira zvikundinetsa kuti chikanyatsoitika chaizvo chii. Zvokuti dai kunzi nyanga ndisiko kupa mazuva acho andaigona kuti pamwe pane zvaakaita but ndadisiko hakuna kana sani akamborwara kana kuti yaratidza kuti pane zvakaitikawo zviriwo pana. Okay, but dumbu imi maitoriona kutoona kuti dumbu rakatokura here? Dumbu ravo makamboriona kuti rakatokura, muchitoriona kuti dumbu iripo yakatokura? Mwana wakaitonzwika kuti kukiliniki vaenda here? Vaienda. Alright, saka imimi muri kuda kuti mudiyo zvamuri kufunga imimi sababa? Zvandiri kufunga dangoti ndigona kubatsirwa ndione kuti chii chakaitika chaizvoizvo kuti zvinhu zvacho zvakambofamba sei. Okay, vakavatarisa pakati vakati mwana abuda. Alright, maita basa. Totenda. Tabva mukushanyira mhuri iyi takazobatawo vana chiremba vana mazvikokota munyaya dzezvepamuviri vakataurawo zvavakaona maererano nemaresults akanga ari pasikani yaKelda Makwasha. Vana chiremba vakatiudzawo zvakasiyana siyana maonero avo. Zvinoteera ndozvakataurwa nevamwe vacho. So from my knowledge, when someone is pregnant, what is advised in Zimbabwe is that every woman should get their pregnancy booked. So you then assume that everything being equal, every pregnant woman in Zimbabwe will have their pregnancy booked at a local clinic or any other health institution. And then they will be given a antenatal care booklet, ANC booklet. This booklet is what they will be using every other time they go to the clinic for a review. So the medical staff will examine them, check the baby and the mother and see if everything is okay. A number of tests and sometimes scans are ordered. So that's the normal pregnancy protocol. And then after delivery, the uterus does go back to a smaller size, but it doesn't go back to normal immediately after delivery. So an ultrasound scan done immediately after delivery will show some uterine thickness and some cervical changes that will show that this person was pregnant recently. Some changes can be there for up to 6 weeks post-delivery. So I'm thinking if all that checks out, in this patient, then you would also want to look at other conditions that could lead to abdominal swelling or growth of the belly per se. So you would want to get a detailed history about their GI system, if they had, any symptoms pertaining to the abdomen, the GI system, the urinary tract, and even some other pelvic conditions. So, getting a history on whether they were passing urine normally, whether they were passing feces normally, if they had any symptoms during this 9 months period, you would also want to have a repeat scan. This time probably having a repeat scan which covers both the abdomen and the pelvis,
There are other conditions that can cause swelling of the abdomen and the pelvis. You can have fibroids, ovarian cysts, and even just other masses that can grow in the pelvis. Similarly, in the abdomen, you can have masses growing. You can have masses on the liver, on the stomach. A lot of things can be attributed to a growing belly. But to have an instantaneous reduction of the size of the abdomen within 24 hours, not many conditions come to mind. Even if it is a cyst that can be drained, we usually don't drain fluid that fast over a very short period of time. So at this point in time, all I would suggest is a bit more history on all these other areas that could lead to a swollen abdomen, and then see how we can proceed from there. It's very difficult to pinpoint a condition that can instantaneously cause a belly to swell one day, similar to a 9-month pregnancy, and then the following day go back to a flat abdomen with no residual symptoms. It's very difficult. So I think as a medical practitioner, I would want to have a bit of history of all those other systems, GI system, the reproductive system, the urinary system, get a repeat ultrasound scan, and also obviously have the ANC booklet, see what the nurses were seeing in all those 9 months and the ANC visits. Mhuri yeZimbabwe nevamwe vese vavatikomberedza mazvinzwira ndiyo nyaya iripo, nyaya yakeota kana kuti mai chiwayo vane nhumbu yavo yakangomuka yakadhisapiya. Nhumbu yakabva musi wavafarwa kunge vachibata mwana, musi wakanga vanyorerwa nachiremba kuti nhasi ndo pamunotanga kutarisira kuti mwana wenyu akubuda mudumbu, asi panga pasina saini yekuratidza kuti mwana azvarwa. Zvinooneka pamunhukadzi kana mwana achinge azvarwa, panga pasina kana chiratidzo changa chiripo. Vachizoendawo kwachiremba vachibva vanoudzwa kuti zveshuwa mudumbu mukuratidza kuti manga mune mwana, ende chibereko chikuratidza kuti chavhurika kuti mwana abuda, asi mwana wacho havana kumubata. Saka vari pano vari kutsvaga rubatsiro kune vanokwanisa kuvabatsira, zvikuru sei vemachechi, kuti vawanewo kuzarurirwa kuti chii chingadaro chakaitika kumwana wavo, vakwanisewo kuziva kuti mwana wavo zvakafamba sei, akafa here, pane akamutora here, kana chii chakanyatsoitika. Ndo nyaya yavanayo, vanokwanisa kuvabatsirawo vabatsirawo.